Formula Brumsando nosungisa McDonald ndi baba kozita Tofara ndiye mkwasha. Tofara ndiri baba, mkwasha ndiye McDonald yakabva. Onda translator. McDonald ndo mkwasha. Baba ndo Tofara. Alright, nosungisa McDonald wachiti ndo dafuma yangu. Aripo. Kasi mkwima. Aqui. Mkwasha ndari. Mleche kuwedzera yakati yayi. Hongu. Pamusoro baba vachireya, pamusoro makurukota. Kana tichifuma yangu pada kuti panzwisike. Inyaya yokuti imwana wangu anga ari kuchikoro pane mbudziya. Ari pane mbudziya ndobva atorwa musi wa 25 December paXmas naMcDonald. Then vamutora akanga achitori pakunyora. Ari pakunyora ndokubva aenda kumba kwavo. Ndakazotaura shoko rokuti kunyange mamutora hazvina kushata zvagara zvinowanikwa pachivanhu chedu kana vadanana, asi ndinokumbira kuti mwana wangu apedze kunyora. Akazopedza kunyora kumurume wake, akangogara uko zvisingakwani kana gore kana 9 months. Ndopavakauya kwatiri. Vauya kwatiri mwana anga ane pamuviri, aine pamuviri. Ndokubva vabvisa zvishoma zvavakabvisa zvine mapepa atinawo. Chinonge chakabviswa ipapo zvinoburikidza mafukidza dumba ambuya, mari yangu yechikoro. Tsvakire kuri nedzoreso zvese hazvina kubvisa pakabva ma50-50. Yakanga ari ma150-150. Mwana ari kumba kwedu vamusiya. Vakabva vaenda ndokuenda zvachese. Tikataura kuti mwana anofanira kunge achienda kuchipatara, havana kudzoka kana masungiro havana kuita. Vasina kuita masungiro, ndakazotora mwana kuenda naye kuti aende kuchipatara nemadzitete ake. Munyaya wedu ari vadope, Kaspa. Ndo vakatomutakura nemota yavo nemadzitete ake. Akaenda kuchipatara. Abatsirwa akadzoka kumba. Adzoka kumba, akazoenda nemunyaya wake nemadzitete. Murume akasvika akati mukadzi handichamudi. Apa vaitaura vari parengi. Zvisinei mukadzi akabva agara kwemazuva, sezvo agara achigara ikoko nokuti kuna sisi vake vakawanikwa ikoko. Mukadzi akazomhangarira murume kwababa vane mbudziya, achitoda kuziva kuti uri kurevesa here kuti hauchanditi sekureva kwakandiita ndiri parengi. Murume akataura kuti mukadzi handichadi. Vakarambana, zvishwa vakarambana mudare rababa vane mbudziya. Ndichitofanira kunge ndichidzoka mudare pazuva iroro, handina kunge ndadzoka mudare zvekare. Ndikati aiwa, kuroora haisi mhosva. Maybewo vachafunga sezvo vaine zviga zvavanoziva zvimwe zvavakange vasina kuzadzisa sehama dzangu nokuti kuroora ukama. Then zvaita saizvozvo ndakagara kusvika pari nhasi. Ndichitarisira kuti vachafungawo sezvo ivo vaine mwana musikana wavakaita naye nemwana wangu. Mwana wacho musikana ndinaye pano. Asi chazonyanya kuti ndizomhan'ara, ndada kuti pachivanhu chedu pave nedzidziso yokuti kana tawanirana pakaita mwana, kunyange tikarambana, ukama hauna kupera. Mukwasha wangu hauye kuzoona kana mwana wake. Severe vangu muzukuru wavo havana basa naye. Ndichizouya kuno mukwasha ndakataura mabhesi ndikati no mukwasha ambuya vakuda masungiro avo. Iye wangu wawana kana hafu, wabvisa hako. Ndichimuremekedza ndine vakwasha 6, handinowa ndakasungisa, asi wandasungisa i1. Ndotumira mwana kuenda kumutora nambuya vake vari muno kuti endai munoona mwana mukwasha haendi. Asi kana ndasvika kumutora ndogona kutaura nemukwasha kana pafoni, zvichokwadi doro anonditengera, asi kuona mwana wake hadi. Ndosaka ndauya kuti pave nemuenzaniso kuti nzwise kuti mutemo unofamba sei, nokuti kudai ndogona kusaziva ndogadziriswawo.
nekuti vakasiyana. Saka pfuma yamukuda ndiye yakamira sei? Right. Ini sezvo ndauya kuno kudare kubereka hakusi kuziva pane zvinodiwa nedare kunge uri mutemo. Pane zvino zvandanga ndichifungidzira sendinoda yanga iri nyaya yangu yemari yechikoro 1 2 masungadumbu then zvokuzorora kuvana vagara nongori mukwashe wangu ndongori naye tinongoona tichienda kumberi then masungiro mari yechikoro mari 250 amasungadumbu mapepa vanawo yakanga iri 350 then vakabvisa $60 ndinawo kumasungiro havana kubvisa mukachi inyaya dzembudzi dzigara dzingobviswa mbudzi shesheni. Okay. Right. Ndo apo mambo regai nditi chavamirira ava ndo vakange varivo vaindisvitsawo mari. Handina kuvasungisa sekuti vanofanira kunge vachibhadhara mari asi kuti vavepo sekuti neniwo ndiripo chete vavepo. Handina kuvasungisa kuti vaindisvitsa. Right, mukwasha urikunzi urikudurwa mari yataura tezora wako. Une chimwe chaungapikise pamusoro pecho. Kuti ndinopupura kutaura chokwadi ndarama kwachireya namwari kuti ndichataura sezvochokwadi. Nopupura kutaura chokwadi pamberi pedare havachireya namwari. murikuzvinzvisa kuti zvera chikupupura Ndichataura zvichava chokwadi. zvitamedzani Hakuna ndisho. sabu Murakwana. na Imbudziya. murazo Ndivasi. Tezarawo. Ndaziva. shamwari vari kuti ndikafuma vari kuti kudii Nyaya yavo ndikuiva but pari zvino zvinomira zvakanaka. aya apa pasina kumira Habasina kumira zvakanaka. Dai wakatuba munyaya wakati ababa garai pasi. Apa idare yokumira isitotsvaga vanhu vasina kumira zvakanaka. Une right here kubhadhara mari iyi kana kuti pfuma iyi. Right semwana ndogona kusadza kuziva kuti ndinayo here kana kuti handina. Ichokwadi here kuti wakaita mwana ine mwana wababa. Chokwadi. Ichokwadi here kuti iwe wakamutora ari kuchikoro. Saka mari idzodzo une right yekubvisa. Pane here kumwe kuchema chema kwaungade kuita pamberi pedare. Hapana. Saka imari chimari baba yose mati 250 plus 290 plus 290 vakabvisa 60 plus 240 350 iri pano pakasina 290 290 kwamari zvokurorerana aiwa mwagara nomuri mukwashe wangu tonangana mberi imva yaita mari 540 ini ndaida kuti nditsanangure 540 nenyaya ine chekuita nechikoro. Mwana uyu ndiye wada murume abva aroorwa achida imba. Inini ndingazobhadhariswa here mari yechikoro isu tadanana. Okay, pamusoro imapo ndosaka tauya kumutemo. Pane zvandinotaura zvandogona kurasika semwana wenyu munotigadzirisa, hapana kushata. Wakamutora baba vacho vabhadharani mari Yekunyora. Oye, Yakatozopedza ndatoti ngaende kunopedza akanyora. saka what is this? What is the sense? Nekuti iye wakanyora. Asika chiri kunetsa mambo wangu, sorry mambo. Chinonetsa mambo ka. Wotora mwana womunhu sekuti uri kumuda, handizvo. Wamupatisa pachikoro. Then
wobva wamusiya. Kuchibinge ungamushitaura baba. Aiwa, iyo yaende kuzvibingi. Mati baba. Inoenda kuzvibingi. Koza muna pamalimiti wekuchibinge. Nenge makagumbuka akakubingirai mumusha menyu. Hamuna pamalimiti wekuchaje. Kuti tikainyora chiti chikoro yemwana wenyu. Yaende pazvibingi. Ndingazvi zvibinge baba havana chavakatomboita. Iri 150 ndiye andakavati tsvakirei kunodzoresa 150 pakabvisa ma 50-50 pakasara ma 100 plus iwambo yavandamombeya uyo mairo kuti ndio mwana wavo musikana akatanga kumba kwa. Iwo uchadiri mukadzi. Mukadzi akatoramba. Vakarambana. Uyu mwanakadzi iwo akamutora iri mhandara nditi. Aiwa. Zvoziwa. Akuchikoro. Kuchikoro. Amuna December ipesa unyora muna January. Wakamutora iri mhandara. Kwete. Iwe wambozanga tuwe. Adziroziwa. Alright. Iwe watora mwana wevanhu. Netsika idzodzo. Isu tandakachengeta munhu tichiti mhandara. Hatigoni kuzviziva ndosaka vana tete vari kupamutemo. Ndo vanokudza kuti iyi haisi mhandara iyi mhandara. So far tiri kutaura zvemhandara. Saka zviri obvious unofanirwa kubvisa mombe yeumai. Nekuti haabvisiki kaviri. Mombe yeumai $350. Toenda pa zvibinge. Zvibinge zvaita chi? Pazvibinge vakabvisa ma $50 pa 150 tsvakirei kune yanga iri 150 dzorese yanga iri 150. Saka isitsada fresh chibinge chinotanga kuchiti mari. Mati tochiti mari. Zvanoda kunge zvakarongeka. Because takutopinda pamabhoko enda tisinei nawo. Okay. Mutaurai chibinge chenyu chi imombe. Mombe. Right, mombe. Yaita 700. Right. Chimwe chi? Mombe yeumai. Okay. Then pasara handisizivi panye mwana musikana uri kuya zvakamirawo sei. Mwana musikana. Anozobvisa hake nechiredzwa. Ndopandareva ndikati baba papa haisi mhosva. Nokuti mukwasha wangu. Anozobvisawo. Anozobvisa chiredzwa. Apa vanhu varambana hapaisina kuroorana. Ndizvozvo. Apa makutongobvisa chiredzwa. Saka 750 ndizvo. Pachiredzwa ndikadeko handidi kubatira mukwasha wangu haisi mhosva. Ndisingazivi nokuti iye ari kulokuzini ari kumaintenance. Ndicho chiredzwa chacho. Ari kumaintenance. But izvi zvataurwa izvi. Handidi kumubatira. It's okay. 700 mombe ngani? 2. Ikuroora haisati yapinda kana. Inopinda kana akuda mwana wako. Chiredzwa vari kumaintenance. Asa mombe 2. Ngauye mtisi. Mombe 2. Ngausaidi. Manje unazo here. Yoni vimana mdarawo. Iwe. Unotaura kwa unechema hapana unongomanya kuda kwesaina. Wanditi kuroorerana. Unotaura kuti handazvinzwa. But manje ndandikumbira udare kuti ndipuwe materms ekubhadhara. Nekuti ukangodaro zvikonzi hazvina excuse. Zvinongosvika zvichirova dzababa wako idzodzo. Saka iwewe unomira zvova guaranteed mudare. Taura kuti aiwa mozva ndiri kuibvuma. Asi senguva inoenzara ndatikumbira kuti ndozozviona apa asi pari zvino ndinodai. Ndosandari pari zvino paita mbotaura pari zvino pakaipa. Hapana chiripo. Alright. Inotenda. Pakaipa. Une chii? Andangodai. Ngoti apaipa. Asi ndikona kukwira mudara ndachasira kuona zvinhu. Saka ini kana muri kuchema kunyamuka chimungati zvose. It's okay. Next case. Baba vacho vanenge Baba vacho vane chekutaura. Usungirwa kubhadhara zvinhu izvi after 14 days.
wakagara 6 months vanobvisa zvanga vataura vakabisa zvose zvavakataura vakabisa zvese ndobva varambana vakaisana kumaintenance vagogoro isai patareta pangombe 2 dzedze ndopamungade kukumbira kana kutaura zvamunoda kutaura saka inini zvandanga ndichikumbira ndezvekuti ava ndisevere vangu vangotisvikisawo zvavo kuti mazuva ano zvinhu zvakaoma muhosi wakoumira ini ndavaporomisa ndichakupai $200 yacho aizvavakowedzera nhamba dzavawedzera nedzimwe dzakawedzera ndemudare ndemudare asi vane meseji yavakandondisendera ivo ndinokuva kana uya nayo kana ndinayo $200 vakati kana musina 200 timbonipai 7 kati aiwa zvino zvinhu zvakadi kuna ndinayo kushanda uyu mufana wandiwo ndikatokupai 200 saka ndakatozvishandisira ndakunzi yai kudare kati mero zvakafunga kuti iniriwe kuno kudare saka iniri zvandani ndichifunga kwavari ndandati kana zvandipindira zvakanaka 200 ini ndakataura zvaiwo 52 tikawina vanotuma zvikonzi ndevavo vata kesi yapera vanotuma zvikonzi ndo ava kana vakasafara chete vanongoya muna kuti zvikonzi takuti basi imwe kana muchiziva zvamakataurirana kana zvikama 700 dzimwe dzavakutaurawo vana varambana ava vakanditora vakanditaurira kuti mane vana zvagara pana achiita